Umudzana modzang andi nyarare dana kwari Shamudza Jesu nyaya dzangu andi nyarare ini andi nyarare andi nyarare Shamudza Jesu nyaya dzangu Utaura andi nyarare andimbo nyarare Shamudza Jesu nyaya dzangu vakamuzwa Bhatimeo achidaidza vakati nyarara unoita rusha iye akati andimbo nyarara Umudza Jesu nyaya dzangu enyika ino musandinyaradze hamungasivi zviri mumo zvakatsika semakungwa zvakakura semakomo handinyarare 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 Umudza Jesu Shamudza Jesu nyaya dzangu handinyarare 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 kana kwari Shamudza Jesu nyaya dzangu akaramba kunyararidzwa ana akati yotaura ndega newewo hama ramba kunyaradzwa muudze wega nyaya dzako mukandipfupisa ndopera mumutisa zakeyo kanetsa ndobata mupendero wenguo mukavhara upinda neparufu Jehova imudze Jesu nyaya dzangu handinyarare handinyarare usandinyararidza madzangu Shamudza Jesu nyaya dzangu handinyarare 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 Shamudza Jesu nyaya dzangu ndine shungu dzeimba yangu ndine shungu dzebasa rangu ndati ndine shungu nemari dzangu rega ndivaudze Jesu pachavo musamira panzira yangu musandiudzira zvekutaura bvisai mitemo yakavhara mikana ndimudze Jesu nyaya dzangu ndimbonyarara baba masikati manheru mangwanani depending nekwamuri. We want to thank God that our Vana Vemoto conference, annual mega conference 2020 has come to an end. This is the ending session. Toda kutenda Mwari kuti ndiyo session yedu yokupedzisira, day number 7. I want to start by thanking all the preachers, all the ministers who ministered throughout this program. Kubva vakativhurira musangano, Reverend Munemo veku Kempton Park FM, toda kutenda zvikuru. We
got some powerful messages. Apostle Jonasi, Bishop Jonasi vari muTexas, muDallas, takanzwa Evangelist Trimon Muparinga vari muHarare, takanzwa Apostle Pride Sphere vari muHarare, takanzwa Apostle Try Emmanuel vari muHarare zvekare, takanzwa Reverend Vincent Love vari kuUnited Kingdom. Toda kutenda Mwari nekuda kwevashumiri vose ivava vari vatanhatu, Mwari vachiitira zvakanaka. We also want to thank amai Chivaviro nekutipa rumuko every morning, rumuko session avanga vari kuita. Toda kutenda Mwari, ndiMwari vakanaka. Tiri ipapo kana paine something chauda kumbotaura pamusoro pevashumiri kungovatenda. Toda kuti papa pauri kuita tune in ubva wambowarwera mumaoko kanyi, mbotipa zvimaoko zviya zvinorova vape malove, vape malikes, vape comment, anything chauri kungofunga kuti chekungodeclarewo chimwe chakanaka pamusoro peupenyu neministry yevashumiri ivava, Mwari vachingotiita zvakanaka. Isusu seve Assemblies of Pentecostal Methodists APM vanga vachihosta conference iyoyi on behalf of the ministry itself. Toda kutenda imimi mese manga muchiuya kuzoteerera. We want to thank God for you. You are so special. You are so loved by us. You have been so good to us. We have seen so many thousands of views each and every day, and we thank God for those. We want to thank God for you. Ndakati kuno mumwe mushumairi ndikati maiwe zvatinenge tiri kuparidzira mastadium akazara nevanhu, nokuti ukaona vanhu vakuona vachisvika kuma 10,000 vachisvika kuma 15,000 so far and still more, vachiramba vachingoona pamaviews paya. Totenda Mwari kuti Mwari vane chinhu chakanaka chavari kutiitira. Saka nhasi ndauya kuti ndizongopeta, handina zvimwe zvakawanda zvandoda kuita. I just want to make some declarations ekupedzisa program iyoyi. Tozosangana zvekare paprogram yakafanana iyoyi gore rino yaMwari vatiita vapenyu, Vana Vemoto conference 2021. Dai Mwari vangotiitira nyasha kwamuri ikoko. Amene kuti muri kutoona muri kupi at this particular moment. I just want you to share with somebody. Kuno munhu waunoziva kuti anga achimboona every day but asati apinda pachirongwa, ibva wangomudaidza kuti auye, share in your groups, share on your pages, because tiri kuda kupinda mushoko rekupeta rekuvhara basa irori sekuitwa kwarakaitwa. Ndoda kutendawo zvekare hama yedu vanotiitira zvakanaka, Pastor Godwin Chirume vari kuFM Durban, ndo vanga vakatibatira mishina yese iyoyi, vakatibatira mishina kuti zvibude zvakanaka, muchiona zvichibuda zvinyorwa mazwi zvichiita sese. Ndo vanga vakabata conference yese vachibatsirana na Pastor Mapfeka vekuAPM kwedu uko vari kuJamestown. Saka toda kutenda technical team. Ndati ndisandapinda mushoko rekuvhara nditange ndangopedza zvinoda kutendwa. Toda kutenda basa iro ravakaita. Kana muchida muine pamwe conference yenyu yechechi weze ministry weze muine program yamuinayo, muchida kuti muitirwo zvakafanana izvozvi, you can get in touch with them or get in touch with us and then we'll direct you to them. Mwari vachingotiita zvakanaka. Vanhu vanotikoshera ivavo vetechnical side. Toda kutenda vese have been interceding for the conference, those who have been praying hard. Mwari vakatipa hama neshamwari dzimwe dzatisingatozivi dziri mumativi mana, vanga vachingonamatira conference yedu zvakanaka, and we thank God kuti zvinhu zvese zvanga zviri kuendeka. We want to thank God for that, and we want to thank those people Mwari avaropafadzi, Mwari avaitire zvakanaka. We also want to thank those who have been sharing. Ivava vanga vachishare, vari kudaidza hama vachiisa mafamily groups, vachiisa paima links iwayaya. We want to thank God for you. You are participating in the spreading of the gospel. We also want to appreciate you and we love you so much. Vana Vemoto tese takadai tiri Vana Vemoto, as long as you believe in the Holy Spirit. Uri mwana wemoto ndo moto watinotaura. Moto obeya mtsvene wakaburuka pazuva rePentecost, Acts chapter number 2. Iwoyo unonzi wakadzika ukaonekwa semarimi emoto akagara pane mumwe nemumwe. Saka ndiri kungotenda kuti utori mwana wemoto pauri ipapo. May God bless you, and we want to thank the Lord and we want to bless him for availing you to us. Ngouyawo kwatiri zvamuri kuita izvi, Mwari vachiitira zvakanaka. So toda kutenda Mwari nekuda kwezvikamu izvozvo. Ndichipinda munguva yokupedzisa conference ino, ndakamirirawo zvekare amai vangu vari vakabata chirongwa cherumuko. Ndoda kutendai. We also want to thank you as a family. We also want to thank those who have been behind the technical cameras and everything. Munashe and Tinashe kunoko zvekare.
kwatiri kunoku toda kutenda Mwari nekuda kwavo Mwari avaitire zvakanaka. I'm going to read our scripture before we get into our song for the day, and then we get into the message for the day. Ndoda kutenda zvikuru. Remember takati ndo gore rechi8 conference itwa next day takuita gore rechi9. Dai Mwari vangotitirawo zvakanaka. Tinamatirewo kwamuri even as a ministry. Tongoda kuti Mwari vatitirewo zvakanaka. We know we have our presence in Botswana, our presence in South Africa, a lot of assemblies. We've got a lot of assemblies in Zimbabwe. We are also putting up something in Maputo, Mozambique, and Windhoek, Namibia, and other places where God will direct us. Please continue to pray for us. This work is not easy, but with your prayers, it shall be well. Isaiah chapter number 43. Verse number 19. Isaiah chapter number 43, verse number 19. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall ye not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall ye not know it? I will even make a way in the wilderness and rivers in the desert. Ndachida kuti tapedza kudai tobva tapiwa kambo kedu, but ndatsanangurwa neve technical kuti kambo katouya kudhara kwatiri, kambo katouya. We have enjoyed the song and we want to get straight into the word. Shall we pray? Father, in the mighty name of Jesus, tinonamata nekukutendai nekuda kweconference iyoyi. Tinonamata nekukutendai nekuda kwezwi renyu riri pakati pedu. Ibatsirei Mwari kuti tigone kuridudzira nekudeclare zvamunoda pakati pevana venyu. Ndinotenda Baba wana masimba ose zvamakataura na Matthew 18:18 chatinenge tawirirana pano pasi, ini naavo vakatarisa navakateerera, nokudenga chichasungwa chaitwa mukururama. Mwari ndakutenda kuti zvatiri kuwirirana pano nezvatiri kudeclare pano nekudenga zvichasungwa muzita raJesu weNazareta. Amen. Regai ndikutendei. Theme iyi Mwari vachitipa, like I said on day number 1, Mwari vachitipa theme iyoyi muna November kuti rakapera 2019. Hatina kuziva kuti zvitsva zvaMwari, theme inoti the of new things, zvitsva zvaMwari ndezvipi. Asi zvitsva takazviona all over the world. Like I always said, all over the world tikuona zvinhu zvitsva zvatisatamboona. Pakangoiswa denda rakauya, pakatanga kuita new systems, new operations, magariro matsva, maverengero matsva emabhuku, madzidziro matsva, mapindiro matsva emachechi. A lot of things are just new. And when we get a word from the Lord in that manner, zvokuti unobva waudzwa naMwari kuti mwaka unotevera uchava mwaka wezvakati, zvichibva zvaitika kuti Mwari vobva vazviratidza kuti zvavakataura ndo zvaakuitika. Chinokumbidza kuitika kana wakagamuchira shoko rakadai, kuve nekusimbiswa kwerutendo. You begin to have faith. Faith yako inosumuka, kutenda kwako kunowedzera. Kana yanga iri power, tingade chiti mawatts efaith, mawatts ekutenda anowedzera. Ipapa tidadzira kuti wedzera volume inowedzera yokutenda yefaith. Saka when that happens, you trust, you just increase your trust in the Lord kuti Mwari kana vakataura vanozviita. Ene ndikuda kutenda Mwari kuti chandafambira panapa nechandaverengera izwi iri nhasi is just to declare things that have been said. The preachers have preached. They were preaching from Monday until yesterday, Saturday, and today is Sunday. And I know whatever they were preaching, whatever they were saying, whatever that was said here, chakataurwa nema bishop, chakataurwa nema prophet, chakataurwa nema apostle, vese vakashumira mareverend, chavakareva nezita raJesu nhasi, ndangofambira kuisa chidhindo chokusimbisa, ndangofambira kuisa chidhindo chedeclaration even unto those that believe. Ini ndine faith because ndakaona Mwari vachitipa theme, ndobva ndaona Mwari vachizadzisa theme. Ndoda kuti kana usina faith pauri papa, kana iri shoma, zviri nani utombokwereta yangu. Faith handina ndogara ndichitaura kuti I've got stubborn faith, ndine kutenda kuri stubborn, kwekungotenda kuti kana Mwari vakati
tikachigamuchidza chinotoitika. Kana tikachifunga tikachikumbirira Mwari vachiona kuti chiri according to his will tinochigamuchira. The Lord has never let us down. Jesus himself has never let us down. The Holy Spirit has never let us down. Saka tinotenda kuti chese chatakakumbira kudenga tinochigamuchira kana tikachiita according to God's will. Saka ndati kana faith yako irishoma, imbokwereta yangu, umboshandisa yangu faith. Izvozvi zvekupera kweconference ino ungobhilivha kuti whatever that I will declare here it shall come to pass in your life. Ungobhilivha kuti zvitsva zvakukuloketa, chakaparidzwa chikadeclarewa nevaparidzi vakaparidza from Monday to Saturday chakuuya palife yako. Ndiri kuda umwe munhu anosimudza faith. Kana uri pakadaro chimbondipa amen yakasanangurika. My God, my Lord and my Father, That ungotaipa kana uchitenda kuti ndiwe, uchitenda kuti conference yakaitirwa iwewe, kana uchitenda kuti conference yanangana nemhuri yako, kana uchitenda kuti conference yanangana nemadzikoma kana vaning'ina vako, ndipo amene yakasanangurika ungotaura kuti munhu waMwari ndiri pano, munhu waMwari ndiri pano, munhu waMwari ndiri pano. I sit here and as I speak and open my mouth, I give utterances and declarations according to the authority that was vested in us and all the other preachers that were preaching from on high. Kubva kuna Mwari wakatituma, wakatidaidza, ndiye wakatipa simba rokuti chatasunga pano pasi nekudenga chasungwa, ndiye wakatipa simba rokuti chatasunungura chinosunungurwa, chatasunga chinosungika, nekuti ndo power akatipa according to his word. Akati, behold, I am making a new thing. Behold, I am doing a new thing. Behold, now it shall spring forth. Kana ukanzwa yakunzi spring forth, zvinoreva kuti haisi kuita zvekungonanaira, chakuita zvekuvhundukira. Chinonzi spring, ukaona panobuda mvura pakanzi pane spring, mvura yacho inoita zvekungodzatuka, inoita zvekuputika, kureva kuti dzimwe nguva maybe you are not expecting anything in this season because of the disease that is happened, the pandemic that is happening, because of things that surround your life, because of words that were said in your life, because of what people and your friends believe about you and say about you. But let me tell you something. I need to declare and decree upon your life right now. Kuti kana Bible rakati it shall spring forth, kana rakati the new thing shall spring forth. Ndiri kuona chitubu chichisimuka chama surprise pa season ino. Ndiri kuona zvinoshamisa zvichitubuka, ndiri kuona zvisingafungirwe zvichitubuka, ndiri kuona zvisingatarisirwe zvichitubuka. Handiziye kana ndine wandiri kutaura naye nhasi, hongu nyika yakakuita right off, but pane chiri kutubuka chandiri kuona, pane chiri kuita zvekushetuka chandiri kuona, pane chiri kuita zvekudzatuka chandiri kuona, chiri kuratidza simba raMwari upon your life. If you believe, type amen in the name of Jesus. Kana uchitenda matendero andiri kuita, conference ino haikusiye wakadaro. Zvakataurwa nezvakarehwa nevanhu vaMwari, shoko rese rakapupurwa richibva muizwi raMwari, harikusiye wakadaro. There is a word that was spoken. Shoko iroro rakanangana newe, shoko iroro riri rako, shoko iroro rakatumwa vanhu vaMwari paupenyu hwako nekuda kwako. My God. Ndiri kutenda kuti conference ino ine munhu atoitirwa zvakanaka. Ndiri kutenda kuti conference ino ine munhu warangarirwa, amai marangarirwa, vatete marangarirwa, vamukuru uko makateerera marangarirwa, vaning'ina madzikoma marangarirwa, vanamukoma vanasisi. Ndine mumwe wahanzvadzi akanditeerera. Teerera munzwi hanzvadzi, conference yakaitirwa imi, kune chitsva chiri kudzatuka palife yenyu, kune chitsva chiri kuputika mulife yenyu. Pachichaitika nemi muchashamisika, pachinotubuka nemi muchavhunduka, pachinotubuka nemi muchavhunduka. Dadi pachinotubuka newewo muridzi wacho uchavhunduka, nekuti the Bible is saying it shall, hazvina kunzi it shall crawl into your life, hazvina kunzi it shall walk into your life, hazvina kunzi it shall run into your life, but the Bible is saying it shall spring forth. I see springs of fire, I see springs of results, I see springs of things that you desired, I see springs of testimonies that are coming. And if you believe,
it shall come to you. Kana paina anotenda achandipa ameni akasanangurika kudarika emumwe, zvichatanga nekumba kwako, zvichatanga nekwauri. My God, oreketeria kandararabosha, in the name of Jesus of Nazareth, tiri kutenda kuti kune nyasha dziri kufanira kukuloketa where you are. Zvakataurwa pa conference ino, kune zviri kufanira kukuloketa where you are. I don't know where you are, but ndoda kuti ungotaipa udaidzire kuti ini kuno kuBhuluwayo chaputika, utaure kuti ini kuno kuCape Town chaputika, ndizive kwauri kuona uri. Daidzira kuti ini kuno kuNamibia chaputika, uti pano pa USA chaputika, utaure kuti kuno kuLondon chaputika, Australia, Sydney, New Zealand, utaure kuti isuti kuRussia chaputika, andizive kwauri kuona uri. But right now, wherever you are, I declare and I decree, type amen. Obva vanonyora neguta rauri, wotaura kuti tazvigamuchirawo kuno kuMaputo, tazvigamuchira kuno kuHarare, tazvigamuchira kuno kwaMutoko, tazvigamuchira kuno kuHaveron. My God, rokotolorobosia baba eterebosa, nezita raJesu weNazareta. I have faith, I have faith, I have faith, I have faith. Ndiri kutenda kuti Mwari kana vakazvitaura zvinozadzisika paupenyu hwako. Rega ndikutaura chimwe chino, unozaira kuti kune vainzi Adamu naEve pavakanga vari muzvitsaru zvavo vakafurirwa nenyoka, ndobva vaita disobey God. But when the new came upon their lives, God remembered them. Mwari ndokuvatora ndokuvaisa kwavakanga vachishanda, but vachishanda vachidya cheziya. Ndinotenda kuti Mwari haana kuvauraya, ndinotenda kuti Mwari haana kuvarasa. Mwari wakatovatsonanidzira pavakanga vaisa mashizha ari temporary, anoti kana uchifamba anotsva, kana atsva zvobva zvaunyana zvobva matsvaga mamwe mashizha. Mwari ndokuvatsvagira matehwe emombe anogara. Mwari ndokuvapfekedza. Mwari ndokuvaendesa pavakanga vaine bindu ravaishanda, zvikanzi muchadya cheziya. Ziya raiti rikabuda vowana kudya, ziya rikabuda mowana kudya, ziya rikabuda mowana kudya. Rega ndikutaurire izvozvi, ndine imwe hama iri muold mayo, muold mako uri kurarama saAdamu naEve pavakanga vatadzira Mwari. But there is an opportunity that is being given to you. You can call upon the Lord for forgiveness and say, Lord, pane zvandakakanganisa, ndiregererei Mwari. Kuna Isaiah yobva yataura yoti, kunyange zvanga zvakatsvuka seropa, ndichazvichenesa semazaya echando. Adamu naEve pavakanga vari muold mavo vakashaya kuti toita sei, vakapfeka mashizha. But pavakanopinda munew dispensation, Mwari vanovarangarira, ndobva vapfekedza zvinogara. Rega ndikutaurire something, kuna Mwari vanokanganwira. Hazvinei nekuti wakabatei muold mako, hazvinei nekuti wakatadza mhando ipi kamutadziro kapi muold mako, but Mwari vedu vane tsitsi. Paunoenda kwavari uchichema, vanokuita usher into the new. There is a new that is coming upon your life, just like Adam and Eve. Taakudawo imwe new yekuti uchimukira kubasa, ziya richibuda unowana chekudya. Pakanzi uchadya cheziya, zvinoreva kuti pakaita ziya panofanira kuita chekudya. Vari muold vari kurarama iko zvino musystem yekuti ziya rakawanda, chekudya chishoma. Rega ndikutaurire something, kana wapinzwa munew dispensation saAdamu naEve, pakabuda ziya michero yabuda, pakabuda ziya sadza rawanikwa, pakabuda ziya mari dzawanikwa. Rega ndikutaurire nyika ino inogona kukujaja igoramba iri kuold kupasti kwako, but kuna Mwari vanonzwa. Hama yangu nyatsonditeerera zvakanaka, chimbotisikasika naMwari uyu, chimbotisikasika nezvekunamata izvi. Izwi rawanzwa paconference ino ndinokumbira kuti rimbokushandura, rikubvise an old person anga achingofunga kuti nokuti wakatadzira Mwari haagoni kufellowshipa nevamwe, haagoni kunamata nevamwe, haagoni kupinda muchechi nevamwe, haagoni kushumirwa pamwe chete nevamwe. Ndikutaura kuti kuna Mwari vanokanganwira, vamwe vakasakukanganwira. Kuna Jehovha anorangarira, anokuasha from the old yekutadzira Mwari achikuisa munew yekuziva kuti kuna Jesu. Vanhu vakafa pamuchinjikwa, ropa rikaerera kuti zvivi zvako neni zviregererwe. Tiri mukutadza imomu, Mwari wobva watiwanzira nyasha,
todzikinurwa topinda munew dispensation iyo yekuitirwa zvakanaka. Kune murume wainzi Noa paakanga ari kurarama ari muold, akaona Mwari vachitsamwa nekugumbuka pamusoro pezvaiitwa nevanhu. But the Bible says then Noah found favor in the eyes of the Lord. And when he found favor, he and his household were saved. Vakaratidzwa chimwe chitsva chainzi areka changa chisati chakamboonekwa panyika ino. Let me speak to a Noah right now. Munyika irimo yauri kugara pane imwe nzvimbo in the old yekunge zvinhu zvakafesa hasha dzaMwari, yekunge Mwari vari kuratidza uturu hwavo wekugumbuka, wekunge Mwari vari kupanicha vanopanisha. But let me tell you something, there is a new dispensation. Can I speak to a Noah right now? There's a new dispensation. There's an ark that God is bringing into your life. Inoseva ichararamisa iwe nemhuri yekwenyu. Vamwe vachiparara zviro kwazvo uchararama. Vamwe vachinyudzwa zviro kwazvo iwe haunyure. Kana vamwe vari kuita mabusiness anonyura iwe haunyure. Kana vamwe vari kuita mamarriage anonyura iwe yako hainyure. Kana vamwe vari kuita mabasa anonyura rako hainyure. Ndikutaura kuna somebody ari kunditeerera iko zvino kuti kana wanga wakararama muold inenge Noah, there's an ark that is coming into your life which is the new. Chisakamboonekwa. Mwari vari kuisa imwe areka mulife yako isakambonzwika. Mwari vari kuisa imwe areka mulife yako isina ani nani akambogara mairi. Just like Noah, there is a new that is coming upon your life. Haunyure uri mwana wa Mwari. Oh, I hope I'm talking to somebody. Dati haunyure uri mwana wa Mwari. Wakatengwa neropa, wakatengwa nezvinodhura, wakatengwa nezvinokosha. Regwaya rakaira paCalvary. Haunyure kune zvitsva zviri kuuya. Can I declare upon somebody right now? Wanga uri muold yekunge uri hopeless. Wanga uri muold yekunge usingazivi kuti mangwana richamira sei. Wanga uri muold yekufunga kuti zvino taakunyudzwa nemvura dziri kuuya dziri kuparara. Can I speak a Noah declaration upon your life? Can I make a Noah declaration upon your life? Zvako zvese hakuna chiri kuzonyura. Uchibuda muconference ino hazvinyure. Uchibuda muconference ino hazvinyure. I don't know if I'm talking to somebody. Kana uripo iti ndiri pano munhu waMwari. Just declare and decree. Kune vamwe vainzi Abraham na Sara vakararama pane imwe time yanga yakavaomera. Abraham anzwa izwi raMwari riri kuti buda munyika yeUri, munyika ndikokuendesa kunyika yandichakuratidza, but yaasingazive nezita. My God, zvinonzi neBhaibheri zvino Abraham ndokubuda, ndobva atorana nemhuri yake, ndobva abuda, ndobva vaenda vakambosvika muHarani. Baba vake Tera vakasara vakatofira muHarani. But Abraham akanzi naMwari hapasi pandakakuti unogumira pano. Paakanga ari muold achifamba achiteera zvaMwari, Mwari vachimupa izwi, but akanga asina mwana. Ndokufamba Mwari vakamuti ndichakupa ndudzi dzakakura, vana vako. Akamudzibuda panze akatarisa akanzi uri kuona here, akaona nyeredzi dzakawanda zvikanzi ndiwo mawandiro achaita vana vako. Abraham ari kufunga kuti nekukwegura kwataita nemudzimai wake Sara vachembera hongu vanga vachiteerera izwi raMwari, asi pamwana hapana chakaitika. In their old they did not have a child to inherit. Zvanga zvakataurwa naMwari kugara muprofesi yavanga vakapiwa naJehovha. In the old they did not have that. But wait until God brings in the new. In the new dispensation, Abraham achichinjwa zita achinzi Abrahama. Ndobva aitwa baba vemarudzi. Ndobva panozvarwa nana Isaac. Ndobva panozvarwa nana Jacob. Ndobva pazvarwa nana Esau. Ndobva rudzi rwapararira. Ndobva rudzi rwakura. The promise of God in the old zvaita kunge zvisiri kuzoitika, because kune promise yataurwa inenge iri kunonoka. Kune munhu wandiri kutaura nayeko zvino ari kurarama in the old yaAbraham, yekunge wakambooneswa zvimwe zvinhu naMwari, pamwe wakaratidzwa dzimwe hope naMwari, pamwe wakaprofitwa zvimwe zvinhu navanhu vaMwari, but nanhasi zvinoita kunge zviri kunonoka. Pamwe wakaona zveshamwari dzako zvichifamba, pamwe wakaona zvevamwe vana vamai vako navana baba vako zvichiita. In the old zvaita kunge Mwari vasiri kutaura. But let me tell you something, our God, if he makes a promise, his
promises are yes and amen. Kana atotaura zvakutoitika. Kana chakabva kuna Mwari, pursue that and it shall happen. Kana chakabva kuna Mwari, remember our favorite verse, Jeremiah 29:11. Mwari vanoziva maplans avainawo paupenyu hwedu. Maplans ekuti budirire kwete kuti uwire pasi. I don't know if I'm talking to a church today. I don't know if I'm speaking to somebody today. Abraham in the old akararama kusvika makore mazhinji asati abata chivimbiso chaMwari. Asi panotumwa vatumwa vanobva kuna Mwari varume vatatu vakasviko declare kuti by this time, gore rinouya by this time, mudzimai wako Sarah anenge ane mwana. Promise yakuzadziswa. Abraham was ushered into the new. Can I declare declaration of the new? New things are coming. The new is happening. The new is happening. I don't know if I'm talking to you. I don't know if I'm prophesying unto you. I don't know if I'm prophesying unto somebody. But one thing that I know, unogona kunge uri old kunge zvisati zvabatika, but ndiri kudeclare iko zvino, ndiri kuisa decree iko zvino, by the grace of God upon my life, let the new locate you. Vatumwa vaMwari vatatu ngavakushanyire sezvavakaita pana Abrahama. Chawakavimbiswa naMwari chakanonoka, ndakudeclare nezita raJesu weNazareta, chese chakanonotswa palife yako ngachikasire. Ndakudeclare nezita raJesu weNazareta, chese chakanonoka paupenyu hwako ngachikulokete in the new. After this conference, you cannot be the same. After this conference, zvainonoka zvirambe zvichinonoka. After this conference, zvanga zvisingabatika zvirambe zvisingabatike. As long as it is according to God's will, it shall be well with your soul. Let the new locate you. Let the new locate you. Let the impossible locate you. Let the impossible locate you. In the name of Jesus, my God, my Lord and my Father. Kune chimwe chipfeve chainzi rakabve muOld Testament, pakatumwa vasori vachinotarira Jericho vachida kuyambuka naIsraeri kuenda kuKenani. Bhaibheri rinotaura kuti wakaponesa vanhu vaMwari vakanga vakuda kuparadzwa. Akabva anzi chisiya warembedza chijira chitsvuku pari kuya guta rino richiparadzwa, vaIsraeri vachimacha vachienda kuKenani. Tichaseva household yako, tichakuseva iwewe. Hazvinei nekuti akanga ari chipfeve, but the fact yekuti kuold akanga ari chipfeve haina kutadzisa kuti vanhu vaMwari pari kudeclare awanirwe nyasha dzekupinda munew dispensation yake. Can I declare upon somebody right now? Ari kudaidzwa nezita rezvivi zvaakabata kubva kudhara, ari kudaidzwa nezita remamistakes aakaita paupenyu kare. Vanhu vari kurarama naye muold vachimupa madunhurirwa, vana Rakabhi vari kunzi zvipfeve muold. But let me tell you, when the new locates you, nana Rakabhi vanoponeswa. When the new locates you, vamwe vese vanoparara na Rakabhi vachitirwa zvakanaka. Ndiri kuda kuti mumwe munhu allocatwe nenew dispensation yekuti zvaakanga achitadza kare, Mwari vachikunzwira tsitsi vachikuregerera. There's a new dispensation that is coming upon your life. Hazvinei nekuti wakabatei, hazvinei nekuti wakatadzira vangani, hazvinei nekuti wakatadzira ani, hazvinei nekuti wakatadza uri pai, hazvinei nekuti wakatadza maminitsi mangani, hazvinei nekuti wakatadza uri muguta ripi. One thing that I know is when the Son of Man sets you free, you shall be free indeed, according to 1 Peter. You shall be free indeed. When you are in Christ, you will become a new creature, according to Paul. You become a new creature. You become a new creature. Wavachisikwa chicha, tarira zvakare zvapfubura. Wavachisikwa chicha, tarira zvakare zvapfubura. Vanokutonga vakakutonga nezvawakaita kare rega vatonge, but vaRakabhi vangu vari kuporeswa, vaRakabhi vangu vari kuponeswa, vaRakabhi vangu vari kudzikinurwa. In the new dispensation, I speak a new dispensation in your life. As I stretch my hand towards you, I declare a new dispensation in your life. Vana Miriam, Nana Aaron, my God, Holy Spirit, birthright. Likaro tetelere sanda. Hiandaria katababos. Shikarabatsota rabatetsen. Vana Miriam, Nana Aaron, vachirarama vari muold. Vanorarama vari muold, mozasipo. Vanorarama vari muold, vachitsikirwa naFaro, vachipisiswa zvidhina neuswa. But panodzoka Mozi mutumwa waMwari, panotanga kuitwa ushering into the new. Behold, I will do a new thing. Zvavakanga vasati vamboona. Vana Miriam chavaiziva vakangozvarwa munguva yekutsikirirwa naFaro.
Vana Miriam chavanoziva vakaenda kundotora naMozisi vachinovaviga mumaridhi vachinovaisa mutsanga vachinovaisa mumvura. But Moses paanodzoka kubva kuMidian aine an assignment from God. My God, unodzokera kwavari ndopanosvika kuti ndauya kuzokuburitsai taakutoenda taakuyambuka. Ndobva paitika zvinoitika kuna Faro. New dispensation ikatanga pavakanoyambuka Red Sea, pavakazora ropa pamagonhi. Ndobva new dispensation yapinda. In the old they were oppressed, but in the new they were free. In the old they were in captivity, but in the new they enjoyed freedom. Let me tell you something. I want to declare after this conference, somebody akasungwa into captivity sana Miriam unofana kusangana one new dispensation. The Bible says rinotaka kudescribe Miriam achiimba rwiyo achishaura ari pamberi achiridza matamborini nemitengeranwa. Ndoda kuti umwe munhu aridze matamborini nemitengeranwa after this conference, uchibuda mudispensation yana Faro, uchipinda mudispensation yemana nezviuta, uchibuda mudispensation yana Faro, uchipinda mudispensation yeuchino mukaka. Am I talking to somebody? Am I talking to somebody? Kana paine wakatsikirirwa nezvikwambo, wakatsikirirwa nemaspiritual husband, vakatsikirirwa nezvinhu zvinotumirwa zvemweya, vakatsikirirwa nezvinhu zverima ino, vakatsikirirwa nemaaritari atakaparidza pakati pesvondo, vakatsikirirwa nemweya yetsvina yamashavi nezvakarombewa mumaguta. There's a new dispensation that is locating you after this conference, and that dispensation is giving you freedom in Christ. Nekuti kana taamuna Kristu tine freedom. Mwari vari kuti sunungura. I don't know kuti ndiani ari mumarriage iri yakasungika, handizivi kuti ndiani ari pabasa rakasungika, handizivi ari kuita mastudies ari kumukonzera confusion. But one thing that I know after this conference, may the Lord deliver you. May the Lord deliver you. May the Lord set you free. May the Lord deliver you. Mweya yetsvina yanga ichitumirwa ichikonzeresa ngaishaye simba upon your life. Ugojambawo sana Miriam, uchishaura sana Miriam, uchiridza mitengerano sana Miriam. I see your children vachiridza mitengerano. I see your husband achiridza mitengerano. I see your wife achiridza mitengerano. I see your brother, your sister vachiridza mitengerano. My way, my way. Behold, I'm doing a new thing. The Lord is doing a new thing. Fukawana Joseph, pavakanga vari muold akanga ari mutirongo, but pakanopinzwa munyu wakaita prime minister. Kune vanhu varifana kusangana nepromotion dzavo after this conference, where you are moving from the prison, where you are moving from the pit, where you are moving from Potiphar's house into a new P that is called the palace. I don't know if you heard that well. I said, ndoda kuti ndideclare pamusoro peupenyu hwako kuti kana wanga uri mupit, as I'm speaking right now in the old, kana wanga uri muPotiphar's house, as I'm speaking right now in the old, uchipomerwa dzausina kupara, kana wanga uri muprison right now uchiitiswa zvimwe zvinhu zveusungwa, let me declare and decree after this conference, may God set you free. May God set you free and set you with the kings. May he set you with kings. Ana vakadaidzira vakaimba nziyo kunana First Samuel zvikanzi aiwa unosimudza marombe kubva muguruva achivagadzika pavanogara nemachinda. Kune umwe munhu arifana kusumuka after this conference. Your promotion is coming. I say it in the name of Jesus. I declare it in the name of Jesus. Chatasunga pano nekudenga chasungwa nezita raJesu weNazareta. Funga vana Peter vevaredzi vehove vaimboita basa rekungobata hove. Jesu akati anda kunokuita vevaredzi vevanhu, zvino maakuzoshandurwa. Aiwa wakutonzwa Peter the Rock, life yako yakureflect yakaparidzwa namuparidzi pakati pesvondo. Life yako yakureflecta zvitsva. Pauri ndo pandichavaka kereke, pauri ndo pandichavaka kereke. Pana naPeter vari kubata hove vakanditeerera iko zvino. Mwari uri kuda kuti akuite usher into the new. In the old waibata hove, but in the new Mwari vari kuda kuti unobata vanhu. There are people who have been called by God vakanditeerera. Kune vanhu vanga vachisangana nemadreams nemavision uchiparidzira vanhu, uchinamatira vanhu, uchiita zvinhu zvebasa raMwari. But sana Peter wanga wakamirirawo mwana uya achitaura zvakaitwa Andrea zvikanzi uyaone Mesiya vari kuno. Ndauya ipo pano kuti ndideclare kwauri, just like Moses went and set free vana vaIsraeri, vana Miriam achinzi hande yemunyu, Jesu ndokuya ndokuburitsa vana Peter
vachidzadei kunyu ndinoda kudeclarewo pano munhu akanditeerera iko zvino there is a new that is coming upon your life. Kana wakadaidzwa naMwari uchidaidzirwa zvinhu zvaMwari, after this conference, may God use you. May God open the doors for you to minister. May God open doors into ministry for you. And ziyo wakapuwa chipo chipi naMwari, but vazhinji vakanditeerera iye zvino pana akatonditarisa iko zvino wototi even manheru apfuura wakatorota uchishumaira. Mwari ngavakuite usher into the new, vakuite usher into the new. Behold, he's doing a new thing. Hazvina kumbogara zvakaitika kuti kudzinza rekwenyu kunoita muparidzi, kana kuti kudzinza rekwenyu kunoita mufundisi, kana kuti kudzinza rekwenyu kunoitawo eredha wemuchechi, kana kudzinza rekwenyu kunoitawo dhikoni zvake wemuchechi kana gosa. But let me tell you something, the new is coming. Behold, the Lord is doing a new thing. Vachaunzwa mukurumbira weivhangeri richiparidzwa nemwana wekwavo wavanga vasingatarisire kuti anogona kuzviita. My God, I give glory to God. I give glory to God. Kuna mukadzi mubhaibheri unonzi mebhaibheri soko raMwari zvino waibuda ropa kwamakore akapedza pfuma yese kudzin'anga nezvimwe zvakadaro in the old, but one day unonobata mupendero wenguo yaJesu, and she is ushered into the new. And that is the new that I want to declare. Somebody who is not feeling well right now, after this conference, I declare miracles of healing. I declare miracles of healing. I declare miracles of healing. I don't know kuti uri kurwadziwa nepai, but ndichitotaura shoko irori izvozvi ndoda kuti utore ruoko rwako ubate panorwadza. The old yemudzimai uyu yakamuita kuti abude ropa kwemakore, but the new yakamisa ropa ikamuita usher into a season yekunga achitarisikawo. And this is the season that I want to declare upon you right now. As you are listening to me, uine pamwe pano pari kurwadza, indiri kutenda ndine faith yekuti Mwari paconference ino vakazadza anointing yekurapwa kwevanorwara. Right now as I'm speaking, saka ndimbopfuura mberi nemharidzo tisati taipedzisa, ndoda kuti ubate panorwadza, ubate pacho pari kurwadza, ubate pari kurwadza, ubate pari kurwadza. Kana iri hama yako iri kure, pamwe vari amai kana baba, tora kana mufananidzo ubate ipapo. Uri wewe uri kunditeerera right now, ndoda kuti ubate ipapo panorwadza, ndoda kuti ubate mufananidzo iwoyo nezita raJesu. I declare and I decree healing upon the soul, healing upon the soul, healing upon the body, healing upon the flesh. Right now, I command all the pain to go in the name of Jesus, all the pain to leave in the name of Jesus. I command healing in Jesus' mighty name. Right now, right now, right now, right now. Nezita raJesu Kristu eNazareta. Be set free from infirmity. Be set free from infirmity. Be set free from infirmity in Jesus' mighty name. Ndiri kutotenda, ndine faith. Your testimony is coming. Your testimony is coming. Kune vamwe vakutoitirwa izvozvi ndipandapedza kutaura ndazvinzwa in my spirit. There is somebody who's having a testimony right now. Umwe wacho achatoita ipa pamakomments ipapa. Pana ane chaatonzwa pamuviri wake, pane ane chaanzwa chichitofamba, pane ane chaanzwa chichibuda, pane ane pain yaanzwa ichipera. Nezita raJesu weNazareta rikatolerebo simba baba bahaya rikatolorobosa. In the name of Jesus, I'm believing God for miracles of this conference. I'm believing God for testimonies from this conference. Kana kwagwina navana Jairus vaivene vana vamwe vakatofa, but pavakaitwa usher into the new, there was life. Vana Lazaro in the old wakaita 3 days akanga ari muguva zvikanzi otonhuwa, but pakauya Jesu wakamuita usher into the new. Behold, I'm doing a new thing. Chisakambonzwika, chisakamboonekwa, wakabuda muguva after 3 days. Ndiri kuda kunamatira mumwe munhu right now ane situation iri muguva, ane situation yafa, ane situation yanga aita write off, ane plan ne program yanga aita write off ukati hazvichafi zvakaitika kwandiri. I want to declare, I want to decree upon your life right now, nezita raJesu, the resurrective power of Jesus, may it locate you at this conference, at this conference, at this conference. Ndiri kutaura resurrection, pane zviri kufanira kumuka, pane zviri kufanira kumuka, pane zviri kufanira kumuka right now, right now, right now, right now. Nezita raJesu I declare. My God, kana hivi nomba wakaita sana Zakeo, kana vana Zakeo in the old vakanga vachiita zvinhu zvakanga zvisingafadzi Mwari, but ndokusvika patime yekuti when they were ushered into the new, Bible rinotaura kuti zvino wakanogara naye Jesu akadyana, akapedzera ataura kuti pfuma yangu yese hafu ndiri kutora ndichigovera kuvarombo. Uri kuona here kuti there is a change yakaitika pana Zakeo.
when he was ushered from the old into the new. And I'm declaring upon one Zacchaeus who is listening to me right now. I don't know kuti waimboita zvikiripiri zvipi kana wangaita utsotsi hupi kana wakadyira vanhu mari kana wakaita sei. As long as you are listening to me right now, I want to declare and I want to decree the new must locate you. The new must locate you. And aunochinja kamuitiro kako aka, and aunodzorera zvawakatora zvevanhu, and aunobhadhara zvikwereti, and aunogadzirisa ukama hwako nevamwe vawakavhiringana navo. Nezita raJesu, the new is locating you. The new is coming upon your life right now. I declare and I decree in the name of Jesus. Vana Paulo vana vakashandurwa nemazita. Vana Paulo vakashandurwa nemazita. Unotanga kuzikanwa mukwanyu kuzikanwa semhondi, wakuzozikanwa semuapostora. Mwari ngavakuitire dzimwe nyasha dzakadaro. Let there be a change. Pakataurwa nyaya yekuchinja kwemazita pakati pesvonda. But I want to declare and decree upon somebody right now kuti nerako rinotochinja paconference ino. Nezvavai kuziva nazvo zvinotoshanduka after this conference. May God make you a new person. May God make you a new creature. May God bring the new unto you. Zvisina kujairika. Kana ungori munhu anga asinganamata achirara zvaro, enda unotanga izvozvo. Kana ungori munhu anga asinganamati paanomuka, enda unoloketwa naizvozvo. Kana ungori munhu asingaverengi bhaibheri mazuva ese, chitsva ngachikulokete utange kuverenga bhaibheri. Kana ungori munhu asingambopiwo muimba yaMwari, asingambopi, asina kana chipo chinomboendawo kuimba yaMwari kana kusapota basa raMwari, chitsva ngachikulokete utangewo kusunungura homwe uchiisa kuna Mwari. Give and it shall be given unto you, a good measure, pressed down, shaken together, and overflowing shall men give unto your bosom. Ndikuda munhu achabuda netestimony pamwedzi miviri mitatu mina yasara yegore, achabuda netestimony yekuti ini ndakambopawo Mwari conference yaparidzwa zvikanzi ipai ndikasunungura homwe. Pandakasunungura homwe ndiri kuona results ekusunungura homwe kwandakaita after that conference. Ndikuda kutaura neumwe munhu right now ari kuda kuita pick up that challenge. In the name of Jesus. Umboitawo chimwe chinhu muimba yaMwari, umboitawo chimwe chinhu kubasa raMwari, umboitawo chimwe chinhu muministry dzaJehovha, ugoona kuti Mwari havakurangarire pamwedzi yasara yegore. There is something that is just waiting for you to do that. Let you be ushered, may you be ushered, may you be ushered into the new. In the name of Jesus. I hope ndine munhu wandataura naye masikati anhasi, manheru ano kana mangwanani, depending nekuti uri kupi. Asi chandangofambira pano is to declare and decree these things. Let the new locate you. Zvitsva ngazvikuwane. Zvitsva ngazvikuwane. Right now kuna akanditeerera uri kutopika testimony. Izvozvi, as I stretch my hands towards you, you are picking up a testimony. Kune munhu ane testimony yesvondo rino, kune ane testimony yemwedzi uno usati watopera, kune ane testimony gore rino risati rapera, kune umwe ane testimony yekuti by this time next year. My God, my God. Ndoda kuti usazokanganwa kana iyo semoni usazoirabha paupenyu hwako. Ndoda kuti udzokezve pairi pasame day next year same time. Tigoona kuti hauna here kugamuchira a testimony iri kunzi by this time next year. Can I declare a by this time next year testimony? Can I declare a by this time next year miracle? Can I declare a by this time next year turn around for somebody in the name of Jesus? My God. Mwari ngavakuitire nyasha. Mwari ngavasangane newe. Hama dzangu, kunodaro kupupura kwangu masikati ano, manheru ano kana mangwanani ano, depending nekwauri. But when the Lord speaks about it, it shall happen. Kana zvirimo if it's here in the book, it shall happen in your life. Mwari ngavakurangarire, Mwari vakuitire zvakanaka. Nguva dzangu ndidzo dzapfuura, asi rega ndikutaurire chinhu chakanaka kudai kuti Mwari vanokuda. God loves you. For giving you this particular conference, God had a purpose. Ndinoziva kuti pane vazhinji vakanditeerera izvino uri kutonyatsoziva kuti wanga usina kana nguva yekumboteerera kana zvatinotaura kana kumboya kumapeji edu kana pai, but amene kuti wakangokaruka wauyowo sei kuti unzwe, and you were hooked up to the conference, and up to now uri kungonzwa ivhangeri paconference, and uri kunyatsonzwa kuti vhangeri yanga yakagadzirirwa inini. Aripo somebody akadaro. I want to thank God for you. And ndoda kuti makorokoto kwauri, because Mwari vane chavakurangarira nacho, vane zvavadyara palife yako, vane zvavari kutoita. As I'm speaking to you right now, kune chiri kukuloketa. Hope dzako chaidzo dzemanheru ano
dzichakutaurira hope dzako dzemanherano dzichakuudza kuti pane zvakaitika paconference. And I want to declare and decree, Mwari, taurai nevana venyu kuhope, taurai nevana varatidzei, show some sign, just like Gideon asked, show some sign, Lord, that something has happened in this conference. Kune mumwe ari kutoshandirwa hope dzake izvozvo dzanga achararama nerano, kune zvaakuuya, kune achashanyirwa, kune achasangana nema-divine revelation, kune achasangana nema-divine visitations, nekuti ndimwari, ndimwari, asi munhu ndimwari. Hai Mwari vakuitirai zvakanaka, hama dzangu. Kana conference ino yakuitira zvakanaka, chingotaipawo ipapo kuti ini ndaitirwa zvakanaka neconference ino. May God heal you, may God bless you, may God give you a miracle. Asi ndine chinhu chandoda kuti ubate, kuburikidza nemunamato. I want to pray with you. Remember, I said you want to pray with. I want to pray with you. Iwo chinamata uri ikoko, indi chinamata ndiri kuno. Kune chinhu chandoda kuti ubate. Anointing yeconference ino isakupodza, chizoro checonference ino chisakupodza. Let's pray. Father, in the mighty name of Jesus, ndakutendai nezwi renyu, ndakutendai nemadeclarations amandipa kuti ndipe vana venyu. Baba, wanai vanogamuchira zvinhu izvi mumweya nemuchokwadi, wanai vanotendawo zvinhu izvi mumweya nemuchokwadi. Jehovha, wanaiwo dzimwe hama dzinorangarirwa mumweya nemuchokwadi nekuda kweconference iyo. Ndakutendai Baba nekuda kwevashumiri vose vakashumira, varopafadzei nemhuri dzavo, vaitirei zvakanaka. Vhurai madhoo matsva paupenyu hwavo nekuda kweconference ino, vhurai maconnection matsva palife yavo nekuda kweconference ino. Vaitirei zvakanaka vashumiri veivhangeri, nevanga vachishumirwa Baba ngavarangarirwe Baba, nevese vanga vachisheyawo ivhangeri iyo indiri kunamata iko zvino, varangarirei, parege kuwanikwa mumwe chete akasheyera mahara. Denga rinozviita izvo Baba, ndinokutendai. Nevese vasapota Baba basa irori nesubstance yavo, vanga vachiisa mari dzekuti zvinhu zvibroadcast zvibude zvakanaka, vese Baba vasapota nesubstance, varangarire Baba. Dzorerai zvakapetwa runomwe Baba, ndoziva kuti hamundinyadzise. Kana takumbira kwamuri hakuna wamakadyira chinhu mahara Baba. Kana munhu auya nazvo kwamuri imwe munodzosa zvakapetwa. Ndiri kunamatira hama idzodzo dzasapota conference ino nesubstance dzavo, vasapotewo nemaoko from the technical side, nezita raJesu weNazareta, vaitireiwo zvakanaka, varangarirwe. Tinokutendai Baba neministry yeAPM, varangarirei Baba. Sumudzai Baba ushumiri ihwohwo kusvika kumalevels amunoda imimi according to your will. In the mighty name of Jesus I pray. Amen and amen. Ndinoda kutenda Mwari. Kana wanga wakateerera, kana wanga wari paconference, ndoda kuti ngoti makorokoto, ndoda kuti ungoendawo ipapo vari kunyora ipapo. Kana waitirwa zvakanaka, chingokonfirma kuti kwamutare zvatiitira, konfirma. Muharare zvaaita, ngokonfirma. Kuno kuAustralia zvaita zvakanaka, konfirma. KuNew York aiwazvi zvatiitira zvakanaka. Ndoda umwe munhu achanga achingokonfirma izvozvi as I am speaking to you right now. Tichipedzisa ndo pari kuperera conference yedu yegore rino. Tine zvimwe zvirongwa zvichazouya mumashure. Ndoziva kuti tichaita mid month revival yemuna September nemama programs ari kuuya. Tirambe tiripo papeji, tirambe tichikoka hama neshamwari kuti vapindewo papeji, kuti vafarirewo ivhangeri nekuparidzwa kwayo. Kana paine anzwa vhangeri reconference ino yese, anga asati ambogamuchirawo Jesu paupenyu hwake, kuti munhu waMwari ndandisati ndambozviita, ndongorumwe anongonzwirawo kure, ndoda kuti uye paWhatsApp platform yedu 0027 7891 99 381 0027 89199 that's a South African number. Ndoda kuti ungouya ipapo, muchaiona ichibuda paskrini ichifamba kudai namba iyoyo, ubva waitora weinyora, wobva wanyora chakuconnectai kumapastors ari pedyo nekwamuri kuti ugogona kubatsirwa kana kusimudzirwa papenyu. Ungangowa munhu aingonamatawo futi pamwe, asi wakambotidzokere mashure pane zvekunamata. Ndowana ndiri kunyanyotsvaga mwedzi uno vaya vanoti munhu waMwari, ininika ndandaderera, ndandadzokera kumashure, zvekunamata ndanda kumashure. Just write to us there. Even wakambonyora, ramba uchingonyora kusvika wapindurwa, kusvika mapastors edu aita pick up your request, and then they pray for you and also help you kuarea kwauri ikoko. Remember ndakataura kuti tane magroups akasiyana siyana. Tine magroups eEurope,
magroups eAmerica and Canada, tine magroup akawanda ari muSouth Africa, tine magroup eBotswana, Namibia. PaWhatsApp papa unongotaurawo kwauri wobva waedwa paprayer group, prayer music group, wobva waedwa ipapo, and then we connect you nevafundisi vari pedyo newe kuti wokwanisa kubatsirwa pakunamata kana kubatana nedzimwe hama kuchisimbisana pakunyengetera. And lastly, again I will repeat, ndinoda kutenda, ndisati ndarepita zvinoda kutenda, tine dzimwe hama dzakatotanga kuisa mapledge nekubvisa zvipo zvekusapota conference. Oziva kuti conference kuti iitwe nezvinhu zvese zviri kushandiswa sene zvine makosta zvakapinda. Toda kutenda vese vakapartner neconference vari kuisa zvipo zvavo, nevamwe vachiri kuramba vachiita. If you want to do it, you want to give something, maybe you want to sow a seed into this conference, yakuitira zvakanaka, wakomborerwa, wanzwa kuropafadzwa from day number 1 kusvika iko zvino, and you want to say to the Lord, I want to thank you for what has happened. Ndogona kunge isiri seed ichingova just a thank you offering, kuti Mwari makaita zvenyu nezvakashumirwa nevashumiri, zvida kuti pamwe tigogona kuvaropafadza vashumiri ivava nezvimwewo zvinhu zvatinogona kuva extenderawo kwavari nemhuri dzavo. Ndoda kuti ungomhanya zvekare ipapo. Kana usingagoni kuenda paWhatsApp, unoona paFacebook ipapo wonyora inbox, kana kuenda paWhatsApp namba iyo iri kubuda ipapo, wobva wabvunza. Tokuudzai kuti kunyika kwamuri ikoko mungaita sei kuti muisewo zvipo zvenyu zvekusapota kana kuisa seed kana kutenda Mwari nekuda kweconference. Kana yangokuitirawo zvakanaka conference, just find something to give unto the Lord. It is more blessed to give than to receive. Kana conference yakukomborera yakuropafadza, put your hand in the pocket right now on your phone, whatever it is, and do something just to thank God. Ngoti Mwari makaita yenyu. Ndiri kutenda ndanchimbotaura namai ndatanga shumiro ino, ndikavati isu semhuri ngatigarewo pasi titsvage chipo chedu chatinoisawo kuna Mwari kuti makaita neconference. Isu tiri kutenda kuti yakafamba zvakanaka, tiri kutenda mweya yakawanda yatakaona nematestimony ati ava mwachiri kukupindurai nezvinhu zvakawanda zvatikona Mwari vachiita. So we give unto the Lord just to thank him for a successful conference. If you want to do the same, just go to that number, uenda unonyora, tokuudzai kuti mungaita sei kwamuri ikoko. Mwari vakuitirei zvakanaka, Mwari vakuropafadzei. Ndoda kukutendai mose tichivhara program ino, ndichitendeona namukoma Tinashe vanga vari pamishina yedu pavari kuvhara chirongwa chino, varopafadzwa vagokomborerwa nemiwo kwamuri ikoko. Remember, if you want to join our prayer groups, there is a number. Pandiri kupedza panapa tichabva tavhara nechimbo tichiti tinoti Ebeneza, Mwari matisvitsa pano. Ndichatanga ndambochishaura mbichana tobva tazochipiwa pamushina. Inonzi Ebeneza conference yapera. Mwari vatiitire nyasha, Mwari vatikombore. Tosangana maWhatsApp group patinenge chipfuurira mberi nekushumira. Tinoti Ebeneza onesuwo tiri munyasha, zvimwe zvairema pamwe zvichirwadza, asi Jehovha matisvitsa pano. Isu tinoti Ebeneza onesuwo tiri munyasha, pamwe zvairema pamwe zvichirwadza, asi Jehovha matisvitsa pano. Ai! Pamwe zvichirwadza, oh Jehovha matisvitsa pano.
kudenga tine mufaro wakawedzerwa shei. Munhu wese tambayo, munhu wese imbayo, iti Jehovha matizvidza pano. Alvaiwanyore kuti tisvike pano, pakutanga zvinhu zvairema, tisingafungire kuti zvichabuda, asi Jehovha watisvitsa pano. Zvakatora nguva, zvakatora makore, zvakatora Pano Baba,